Yeah.
Pamsoro ichangamire masosa kanzira wedu vanzi vese vedu vabva ku district ku province ku national jodi ukomba jodi yabo ukomba jodi right mama uya munoda tikuzivisa iyo inotwa mutsvanga munyaradzi mama uya muno mundo munonzi mutsvanga village takuzivisa mamiri akaita musha munomu mamutsvanga muwandu wedu jodi ukomba ukomba jodi Musha muno tiri 21 ma households edu tiri wano mamutsvanga bedzi mutsvanga village sabhuku edu anonzi mutsvanga zvakare Amos pa 21 households edu misha edu 12 inotungamirwa nababa pamisha 12 tine misha zvakare 9 inotungamirwa nana mai vari vega dzinovashirikadzi dzamuri kuona chembere dziri kugodzo doti mukomba mukomba doti doti mukomba pamwechete ana baba i16 mumusha munomu vana mai pamwechete namba yavo i23 doti mukomba mukomba doti right tineo vanasikana wo vana vari mukati memusha uno mamutsvanga i19 right tineo vanasikana wo vairiwo pakati pedu vanorwara Tine wakomana musha muno wechidiki vana wakomana pamwe chete musha wedu uno mutsvanga village pamwe chete nevana vedu nemhuri yedu yese 374 Dodi Mukomba Mukomba Dodi ndinoda kutenda mese nekuya kwamaita muno musha uno mutsvanga village ayeye pakadi July 2017 takadaidzwa nasabu zvichinzi kune waeni
Saka, what you kune wae? Taifamba wa tirimunzi. Tichifamba, mnongo zoti kune wane makuwaka. Tirimu kufamba, indaone shangwari yangu mkufamba. Mkufamba mbuya uya ituone. Tirimu kufamba. Pasa buku mbuya tanzi kune wae. Asi nini ndambo vako makuseni. Ah, ndaona pani wakazi waini. Yowe. Achidara wane mkazi. Sabuku atisiru wa mbuya. Achidara sabuku wane mkazi. Sabuku atisiru. Yendei. Saka tashika hapo pa sabu. Takashika tikaona pane waeni. Tikawaona wae wapo. Ndiwa Gwengwe. Na mai kamzama na akatifu na madziwa. Na mnamo. Saka wadaro. Takawa kwazisa. Shikanzi mvunzo wawe kutanga. Wakati muno mamira pai. Ah, ini ndakabva ndati. Dai mamira musango, ndichipisika padombo kana kuhira pamuti. Iye uya asiri ega baba vai vatende. Mbuya nemi muno mamira pano. Tere timangu. Oh, muno mamira mutere. Hey. Tere timo mumamune 11. Wai mamira apo, muronde chazobuda kana tambere. Wadaro, wakati tisirewa mepu ya yupasi, mepu ya kaisikuwa pasi. Paiwa ne rombo, ne chibagesho, erewa tipane imba ine toilet yae. Panga pane, tipane chibagesheti, yanga iri imba isina toilet. Saka wadaro, wakanzikana mapeza, kumapeza, yenyu kunyora, chisa ipabepa. Yaisikuwa pabepa. Yikapa, yaisikuwa pabepa, ndo kuna jiyo, iti satani maduro. Yaisikuwa pabepa, shukanzi, alright, ngatifambei. Takukumbiro sapu, kutitifambe ne msha wenyu. Sapu kana kuramba akati andei tiri munzira kana neso takanga tachione zvikadzi komazi nekuti kana madoti manyoro tayaona nyakaoma tayaona tiri muhurukuro futi nambuya waye vasinganzione maku nai mbuye ko zvata Kumbuzi hiru kujikane nga kama matoshu wani. Mbuya ruto jikane. Na yu wanawa wani nga washato tutara tima kujia nati. Uye, uloti ino mamira, nishipisika nedo wombo. Jia nebito jiru kujikane mbuzi. Asi jaito toti mbuzi. Asi jino na mbuzi achari kuto jikaka chukinji. Wanai, ubiri kuto jikafuti doti. Ah, mazo naka. Saka wanawa yane kuta kuti visira madoti tinga so ni manji. So wani jara jwe doti. Amen. Amen. Saka jadaro takafama. Nemusha. Kira tau pezi. Taku zoka. Wakati ngati zororei. Patili kuzororera. Atina kuzwa kuti iwa wane chimchao cha wangu adi zao. Wawono. Paka buda sata. Ne fish. Zakaro sikwase mandu ya pamso. Ne mfure yo geza mauko. Ne kunwa. Shukanzi ngati jige sata. Hai watika geza. Tika nakiru wa fish zaina. Ne chungwa shidikidiki tangona. Patuse patakakara. Doti nyoro ratoto wala varanzu chwea. Hai kaka. Takuchinya sonoti. Ah, na wiripano manji. Dema doti. Waisa hapo doti ra. Ra hapo. Redu isure muna mamchanga. Tusire kure wa. Apana akaso takujika sadzi. Nikuti nunzi zakanga zakuto tanga wakuita basaranzu. Prasi kunuwa. Ah, chataka tituone wano waka ruta. Wano waka manya. Apana anoda ndodi. Saka zvadaro. Hete mkamza makati wanyo. Nekwa mchanga dzokai ndodi nderenya. Tinambo tura kure matora tatori tura ata. Hakuna akada kudzoka. Zvakanzi dzokai. Takumboru saka. Nekuti ndodi rinono. Saka tadzoka. Tagarisika zvino. Zvakanzi chicha muri kuona. Takati chatiri kuona. Inhunzi. Nekuti papishi. Zichiti pasadza. Zichiti padodi. Zichiti padodi. Zichiti pasadza. Zichiti pafish. Zvakanzi saka. Kachi jikai sadza. Ngati jikai sadza. Hakuna akada kujika sadza. Nekuti chakai matakata chidi edu. Takuto chuona. Zvakanzi saka. Zvamaona nunzi zichidai. Zinokonzera manyoka. Manyoka arima mando natu. Chisika no shangu. Manyoka eropa disendri. Tine manyoka e typhoid. Manyoka e typhoid akaita green kunge mvura ibikiswa peace. Ah, good chisikana. Mbuye, tine
manyoka ekorera. Kana takusanangura semuna akadzidza. Kude manyoka ekorera. Muna akanga aine manyoka ekorera. Achichaya manyoka. Anochaya manyoka matenda chena akati mbetete. Anenge mvura yagezwa rice. Wala wanyonzi.